Budigivi anozikanwa nemukurumbira padandemutande, anozikanwa kunzi aiwa anouya achikomenta pamusoro pezvitiko zvinenge zvichiitika aiwa munyika yeZimbabwe and beyond, nekune dzimwe nyika dzakapoteredza. Panguva ino ouya achidaidza aiwa the government yekuAmerica achiti uyai muonewo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Mukaita zvamakaita kuVenezuela mukazviita muZimbabwe munenge matigonera. Saka pina mashoko ashamisa vanhu auya achitaurwa pamusoro aiwa the current leadership yenyika yeZimbabwe, achinyorera tsamba aiwa kuAmerica kuna Trump. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Budigivi anobuda achinyoresa zvamuri kuona on screen achiti, Dear Trump, even though I find you distasteful, say I invite you to watch the Al Jazeera 4-part documentary Gold Mafia. The dictator and international money launderer highlighted in that expose is here with us in Zimbabwe. Please come and collect him. He is in the same WhatsApp group as Maduro. In return, we'll give you prime land to develop multiple casinos and golf courses. We can also give you cattle. This one can be located at 8 Councillor Avenue, Harare. Please send special forces forthwith. P.S. If you have time, could you please also take Nick Mangwana in week now? Tomashoko anotauka panguva ino na Budigivi achiinvita Trump. Anomunyorera tsamba achimuti aiwa uyai vakomana muwatche the Al Jazeera 4-part documentary muone kuti corruption inoitwa munyika yeZimbabwe iri grand zvakaita sei. Achiti this zviri kuitika munyika yeZimbabwe zvangofanana nezvaitiwa kuVenezuela nana Maduro. Achiti aiwa kuna vanhu vari muno muZimbabwe vakasara week now nevamwe vakadaro vari kuonekwa kunzi aiwa vari kusimbiarara necorruption. Kana mukavatora aiwa nyika ingafara. Mashoko anobuda atogwa panapa naBudigivi muridza mafunguro enyu moti kudei pamusoro pemashoko ake aiwa chiitiko chinoshamisa panguva ino. Penda comment section yedu dzafunguro enyu moti kudei pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chita on the bell icon.